banja. Anti bagadi pa hapo pamba. Chiripo sekuru magadi. Chiripo magadi mseko. Aiga. Tamba seko. Yeah. Iwo wewe nani? Anti yo mzukuru wewe nani wewe? Ndio ende Katsangamire. Wabva kupi? Anti wabva kupi? Ndabva kuchikuvu kwa kubhema vhari. Kuchani? Kubhema vhari kana kuchikuvu kubhema vhari kuhonde vhari ere kana kuti ngati chigodora. Kwati godora. Pamudare. Unondari stara. Anti zindano ndani? No Jeremiah murawa. Jeremiah. Yo wakaya pano kwapinda pa grass rangu ndizo naye. Asi wakaya pano kwapinda pa grass ranate kuno ndizo ka. Ndizo sekuru. Asi kani andukureva inkane kuti iwe ndakupata. Asi nawe andikutaura ini nawe kuti iwe ndakubata. Nokuda kushandisa mishonga yakaipa. Zviro kwazo Changamire. Kana iwe weka pasi peyo pangu uri kuzviona? Anzi kana iwe wega hako pa grass rangu wazviona wega here uchibuda. Ndazviona. Fesi yako wana kuiona mgrass? Anzi fesi yako wana kuiona here mgrass? Ani handizvo. Fesi yako hauna kuiona here mgrass pawaita pa grass? Ndaiona Changamire. Wakaiona ka? Wakaiona ka? Ndaiona sekuru. Yeah. Apa nyaya yako andikubatira kubata mushonga weraki mushonga pane n'anga yakakutorera mushonga waina unoona bhora uri ground. Anzi naye ndakubata naye kuti wakabata mushonga weraki handiti wakanga wakaipa. Nenawe kuti iwe yako yebhora waitamba bhora ka waive nedumwa rawakatorerwa ka. Zviro kwazo sekuru. Chiendera mberi tore kubva ipapo. Anzi chiendera mberi kubva ipapo kuti wakazvifambisa sei? Chii chakaita kuti ubate mushonga chii chakasaita kuti utorere dumwa nen'anga muground? Ndakati gore rani? Ndi 1963. 1963. Handei. Saka ndakaenda kotsvaka mushonga wapabasa. Kupi? Tadarike Watsoma. Ndakati area idzodzo. Ndakaedza neyakatora mushonga. Handimbochaizi zita rayo. Saka ndapuwa mushonga wangu ndawanga uri webasa. Ndobva ndauya pabasa paya ndaisenze zvakanaka pabasa paya asi ndaichizosenze kuti ndikanga ndakubhora timu yedu yaizi Sakubva United kana kuti All Blacks. Ndichitamba number 11. Iwe waitamba number 11? Ndaitamba number 11. Kudhara shuwa saizi yako ndapapo. Saka zvakaitika ndezvekuti inini ndaimwisa manje mabhora. Waigowesa? Ndaigowesa. Saka one day manje ndatamba nainyanga civil service. Ndakabva ndagowesa 2 goals before half time. Saka panga paine n'anga imwe yaizi Madotso ndakazoiziva zita rayo ngoti tazopinda tese muchechi manje. Asi ndiri kuteedze touchline nokudai manje ndamwise 2 goals before half time. Ndakabva ndazochitumwa changu chaya changa chirapa chaichi chakwa chandoti kap vachabuda. Mukumbo wangu wabva wabude mujoini. Wabude mujoini mukumbo wangu wakabva wazvimba kudai ndakazourapa ngesadza kubike sadza dete kwakuputira kudai kwakurara ndokuti uzopinde mujoini. Kwabva ndachizotogara ndagara ndi 63 kawo 67 ndoyo ndakazopetuka kwewe kuende muchechi. Dumwa pakati patu chibuda dumwa chichakaitika. Mukumbo wakabva wabude mujoini. Dumwa ranga riri pai? Dumwa ranga riri pakadyeka kambuduka apa kaya. Kawo mukadai kasaja? Eya. Ndope rakabuda rira. Rakabva rati pap ndakandorizwa kuti pap. Ndizobata kudai apachina chiro. Mukumbo wakabva wabude mujoini. Handizokuzotamba football. Mukumbo wakabva waroiwa. 1963. Ndazodaro zvezvi ndakabva ndazondogarawo kwabva ndazondoti kwendanga ndiri kwakutozwawo masoko echechi ndakanga ndiri kuendawo kun'anga futi. Saka pendanga ndiri kuenda kun'anga futi pane intersection yanga iri kuitaindi kuenda kumabricks kwaNoros. Kuti ari pamutare iyo ndakasumudzwa ngemhepo ndechipedzwa masure. Ndiine mukadzi wangu tiri 2. Ndichida kuti ndiende ndichibva ndasumudzwa futi ndichibva ndapetuka futi masure. Mukadzi wangu akati waakupenga kaimwe ndikati hapeni kuti chinhu chiri kuitika reka ndipinde futi. Ndobva ndapinda futi bva ndasumudzwa futi bva ndapetudzwa futi masure. Ndandoda kuenda kun'anga kwaNoros ndiri kuda kufambire kuona mukadzi wangu aizi operation. Wanga aitwa operation manje mbiri. Saka ndadawo ndakabva ndati ngatipetuke. Zviri kuitika izvi zvauri kuzoona. Pamsori. Maiti mukada muchifamba muroti. Maitwa sei kuti mudzokere kumashure? Ndaindosumudzwa basi handizivi chaindisumudza kuti chii. Ndichibva ndauya kumashure. Ndobva ndauya kuda kudatika futi mudzimai ndozobva ndasumudzwa futi. Ndobva ndauya futi kumashure. Ndobva ndazoti kechitatu manje. Ndobva ndada kudarika kubva ndasumudzwa futi. Kwabva ndauya futi kuchotka kumashure. Ndobva ndakati madzimai ngatipetuke kumba. Taakupetuka tiri mugwanza manje. Ndobva ndakati ngatiende kune makwano aya.
zikazima kuvanhu apa ndikati andozi Mupositori aya ngatende ikweyi ndoko takabva taenda nemukadzi kwabva tazotende koobhabhatidzwa yanga ya 1967 wetakazobhabhatidzwa mari kwachigara Mupositori tagara Mupositori kwabva taroorwa ndine barika ndakati akadzi vangu 13 amwe akafa amwe akaenda kuchizoi umwe wakachizondikuwadza uhu mukunda wekwajena unozi Mary Jena uyu ndakachizomuona manje akandiise paHwanyanza naamwe akadzi chitukundu akanditwara hakuna nechiro hamuchina chiro ndatoa mukadzi utori nani kana kwaona kukabata matakwa yapana zvinobuda kundonangisa kuchiya badzi havisi hapana chiro ndandoita panike jongosi saka mukadzi yeu wakandikanganisa zviro zvikuru kana anangu chavo ake ana ndo ari kuita zvakanaka arikugara zvakanaka asikana akomana ake ari kuita zviro zvakanaka amwe aese ane motika amwe ana amwe adzimai ari kushupika manga mchida kuti manchiti mukadzi uyu anga akakuvhumbamirai nevamwe ndipo manga mave ipapa vamajamba kuenda kumberi bicha kutaura makanganisira akakuitai hapana wachaakandikangganisira baba takandopetuka basi kumba manga kutaura yaMary Mary Mary ndakamurota zvimuhope ndamurota muhope ndakamurota ari paHwanyanza akanditwara ine usiku ka mangwana acho ndakamubvunza kuti iwo wakanga wachinditwara iwo paHwanyanza iwo wanga uri kumusoro maingana anga ari dzasi zvanga zviri kuita sei zvikazaa kutaura zvekunyepa ndikataura zveshuwa ende ini ndaikutrusta maningi iwo kuti uri mukadzi kwaya kana kuti mhandara kwaya ngoti wanga ane mwana 1 asi ndatoona kuti uri muroyiwo kubvira nhasi ininika kusvika matirikiro kumwe yangu tinosoumukire kuti tindoite zveushamwari izvi handichaitiba kasange zvako zvikana usikanyati zvako nge zvako hai zvakanaka ndobva ndaenda kumwe mukadzi musosondo ndakaenda ndikoorara ikoko ndaenda koorara ikoko ndoka ndakazorotawo shumba manje shumba manje ndaikokoko manje yake ndakada kuti ndiinzvenge ndakaikorerwa kuinzvenga kwabva yandibhumuridza kwabva yandibvite sikarudzi dzese kwabva yaenderana yakabvisa nemaoko nemakumbo aya yakanzi nemuromo ndakarohwa kubva ndawa nemanhede kwabva yandondoti kachi kwabva yaenda yabva yakwachura chizoti makuseni ndaibva pamana 4 kuenda kubasa ndiri kuenda kubasa kuyako pani murodhi muyawo pani kune musaidhi yemweni paisi pamandinga pane makuwa zviri rakabatwa mberi rangu rebhasikoro kwabva ndapikituka wabva ndawa ndakarohwa ipopapa zvokuti ndakapedza 3 minutes ndisati ndasimuka ndarohwa ipopa chakandirohwa ndichiziva ndo pakazotange chifo changu chaapa kurwadza kunyada kudini kusvikira nanhasi ichi chakandibaya apa chichi ndiri kuti ndo chirubva chadini chadzime getsi saka ndo takazohambe kuchinoshupana pichana pina dzikana iyena wakazoende kozooni vangari kuna abereki akuti murume uri kunipumhoni ndiri muroyi saka abereki acho akauya tikaendeswe paimwe n'anga yechikadzi tabve kwa4 kona kana kuti headman zvikaziendai saka taine pakanga paya iye haazi kubatwa n'anga iripo yakandoti yotaura zvaitaura ine ndikati zvikazi iwo uri kuda kurambe mukadzi mukuru ngemazano iwo iye inamba 4 mani mukadzi wangu saka pendakati ano mbuya haasi mukadzi mukuru ba itori namba 4 ndatambe noizi paya nambuya aya watotukwa ndo paya ndo Mupositori munoidai makubarika azvozvapedzika chazomutsumba mukadzi ndo mhiko yakandipa iyi otobva zvati kwabva tauya mukadzi uyu uri kumba kwake sachi but haasi kumba kwake chaiko uri mutauni maakapuwa kuti uri muzikenyi ngeakorora ake nge zviro zviri kundoshupawo pamba pake akorora achaita kadiko achengeta ana acho ake imukuru wacho andifuma ati pabanzi akagerwe musoro obva achinja waendeswa mudoko wacho ngoma ndiyo dzikana akazopulana kuti hamucho agare mutaundi sekuru mati vana vake vakauya vakapinda mumba kuseni vanenge vari panze anofuma ari pabanzi vakagerwa musoro
unogona kuyana here mukadzi baba uchikuwirana unogona kuyana here mukadzi akuwirana apachina zvawakumusha kwake asi mutemo wedu isusu kokuti dai zvanga chindoita kokuteera mukadzi wese tinoteera unonga akabve paumba uyo ugara nenini zvakanaka handina pfumbu nazvo uyo mutemo wekuchechi sekuru vari kuti munogwanisa here kunomutora kuti muende naye kuno kudare kuharare haatendi ngoti petakanga tiri padare pahedman vakaramba kuti handina mari haazi kuti handisi kude kuenda asi anondoti bazi handina mari nehandadzi yake inozi 1 day kwahedman chigodora ndoko akaramba kuti handina mari handina mari akanga aenda chii chakakwendesai kwahedman ndiye wakanga ane mangara ikoko kuti murume uyu chekutanga kubva kwaakaita uri kuti wakasiumba yake yakanga yakamira pambapa right for 15 years asipo wakuuya aine complain yekuti manga muine property yangu saka handichazi property yangu yakatsakatika ndiri kuida nekunganga kuya kwetakaendeswa kuya ana bambo acho akati muri kunda wadu wabatwa here ndikati hazi zvikazi hazi zvikazi kwajena ino mukunda wanyu haazi kubatwa mututi kudini zvikazi takati isisi matanganga akwe unonga abatirwe wake ndio unoripa ndikazi hero murava ndikati zvakanaka ndiri kuzvizwawo asi kuripa kunganganga dzaite 3 tikafambe nganga 3 dzingandibata dzese kuti haana chiro zvakanaka ndochiripa saka kubva kwaedman maenda kungangangani hatina pano ndopekutanga ndiyo nganga endakandotswa ngembiri aine ndikati inini handichaneke kuendera nezvitaiona zviri kuitika pachigodora pa zvitakwana nemadziso nezvikwamataso kwana mataso ndanatezvaramo mataso zari munhu ane hama yakafa pana mukadzi ndinozi ndimwana munun'una mukadzi wangu munun'una wa mukadzi wangu komangu akafa mukadzi uye mungari muroyiwa mbiri kawe sure maiden munun'una wa mukadzi wangu komangu saka ine ndazviziva mandi kuti kune power kune ndiri kwendikwe saka apa petanga tiri last week iyo hedman wangu takati ndofunga kunga apreshwalaiza ngei ngemushonga wa mukadzi weyo ati ngatichinje nganga hamuchaendi kwatasu bangoti dzenguva mwamuna kuti makatotenga kwatasu kwasekutasu kwasekutasu unotenga sei ingomude kuenda inganga iyoyo enda inini handeendiwo ndiri kuenda kwasekutasu saka mwakaona tichiti ana angu pane division yekuti akoro rake naana ake ari kuti ngatipuwe imwe nganga ndihedman ini ndoramba akoro rangu naamwe ese anozwe zvangu inini ari kuti hatichinjiba asekutasu ndo number 1 hino ngokunga tashaya hedu mari kwavarati pamwe izvozvo zvichazondichinjire maindizvi chendakaita ndichingoti ndakatanga ndati tabve pasabata imambo ngoti noita ndimugobera mugobereka ndakumba ndakamedzwa ngenyoka kumedzwa chaiko ndamedzwa ndakandodeketera ndirimwo ndichibva ndabuda munyoka imo right kechipiri tabva futi padare sehedman ndakateerwa ngenyoka yakaita siva tikazeura tibva ndaipisa usiku kuzoya kwendazoita kumuti ndakauya pane china kana chitatu chacho ndakarota kwamba pamwe pasipurewo mushonga wokuti kana ukabata uswa kudai kuisimukanwa unofa ikaindinye spray iyi saka ndabva ndati zviro zviri kuya pano zvakawanda ndakwende kwasekuru taafine ndisati ndaone chino pamwe mwana wangu uchafa kana kuti inini ndichafa apa muri mupostori muri mupostori ndakatokumbira kuchechi akumbira kuti chechi inoti mungaa muine zvinoshupa endai muopedza mozoya moona mata anditika aiwa tinoti tatekuru muzukuru wenyu apa uzikambuzi kupereka pa vanhu tandirwe chi imbwa muimbwa iwo hauna kana chawambotsemba kana kunyenyeredza inyaya yekuti mushonga ndo wakabata ndizvonai ndizvo ndakabata ndichimudoko wabata kuti mudoko asi kamukadzi wako anemwe mushonga futi akabata sekuru asi mukadzi wako hanzi ane imwe mishonga yaakabata ing'anga kai ngokuti pane mukunda wake chai wake waka number 2 wakauya kwendire chitauri baba waisozi baba yanyu ndo ari kumushaishaya asi wakazoya akanitengere sutu tiri kumupumha baba handimudo ndarota mai ndasvike pakichini pawakagara kudai akatengure mwana saka mai aya ndasvikapo panga paine toki ranga riripo toki rero ndo ndikati mai batai toki renyu mai batai toki renyu
tokiri arizozobatwa barikabva ratomukire musikana kwabva ragari pamusana ragari pamusana ndobva rakanyongirikira harikuzi kuzvienda kozove umweni mwana unondoti unorohwa ngemurume mazuva ese nekundoroti kuti ini ndinokwatwa kudai waitorwa usiku wakauya chinitaura baba iri maikuru maizaya aya mheri jenawo unozi maivano maizaya anonditora usiku toende kumakuwa kana taende makuwa anondikwidzi mumuti ndakwidzwa mumuti anosara achibese moto ndichaona achipinde mukuwa akanga azobuda ndopaanonditora touye kumba saka nawo akuvharwa zvese zvezvo manje kuti inini ndizvi inini ndiri hedi pamushonga anokwidza muti ndiani anokwidza muti ndiano ndiyo mukadzi uya unokwidza kamwe musikana mukunda wangu ini woumwe mukadzi saka mukadzi uyu ndiye anokwidza vanhu mumuti ndiyo unotori musikana wakuendesa kumakuwa uyu mary yakuroya vana vako right iwe udada upe mushonga uende kwamambo unoti mary ndikumuda kunoku hanzi zvandida kuita pamuziku ndakupa mushonga ndini dakuti uende kwamambo undotaura nayo yako handiti obvapo obva wadza kuti mambo ndikukumbirawo kana neokukama wokumukadzi wouya kuno ndoawana kukubatsira ndoawana kusunungura mhuri dzako zvidzare zvakanaka newe ndikusunungura une mari yekufambisa here kuenda nekudzoka ndinochizotsvaka yekupetuka izvi ndinayo yekuti zodzoka ndichatotsvaka ikweyo sinzi ndiine foni kuno zvino ndishuka nomufonera sekuru aya bhozi mushonga inepamba kuda kuibvisa zida kutora nguva kai umwe hari munyapiwa $10 panapa yekuti ukaenda ukasire kupetuka ini chinondishupa sekuru ngezvekuti ini dai munyama yandanayo ndinotombopota ndichiti pamwe ndinotombotengesawo kapuloti kudai anokati akuchinawo chake unosvika kuti ndeye ploti yacho kudai akana ndekuti ndiri kuya mangwana haui ndatosungwa ndomhepo yachatoa kuti ukaenda kutaura naye kubvuma kuuya kana kuramba iwewo kana wakuda kuuya une foni yevidhiocom foni yenyu iri pawhatsapp foni yepana yenyu iri pawhatsapp haisi handine kambudzizi whatsapp inesomashoma une kambudzi angundipa alright unouya kuno kunokupa mushonga uzoenda kutora zvinhu zvako zvakanaka asi apa unomboenda unotaura kuti meri unoda kunoku kana aramba kuuya udzoka weke kunoku zvakanaka ndinotsvaka mari ngepawo aiwa mari kupiwa 10 yekuti udzokesa zvakanaka asi pamusoro esekuru pamusoro vari kuti hongu munogona kuwapa mari yekudzokesa nditi asi vari kuti vamboenda padare raedmin mudzimai wavo chimwe chikonzero chaakada kuti asauya haisi nyaya yemari here kuti handina mari yekukurisa basi ndo zvaaitaura manje handimazvinza tokupa mari yekuti unomukwidza kwazorina kuti mukadzi wauya hanzi nasekuru ndokupai mari yenyu imimi neyemukadzi yekuti mumukwidze bhazi moya mese zvakanaka ndiri kuende paredman inini handi ndiri kutika paredman ndotaura kuti redman ndabve kwasekuru ndapuhwe mari yekupetuka nemari yasekuru anoti hatina mari yekuenda kwasekuru tasviya iyi saka anhu aya adaidze itiende kwasekuru tasvi yapera yadairoroti yadzeka yapera mwando yerutsira ikadaro ngokuti chinonakira apo ngechekuti mukadzi akasunungurwa anditika wafurikwa kunamata kwake zvinhu pamwe nenini kuti afurika zvajeka taakunamata chokwadi chaito asi ikoko kumaso munombobatwa here iyena mukadzi wakandipikira kuti iwewe ndandirirabhoma kai zvikazi iwewe soro munhu unonga wane chijana chekunga kuti wapa pachidanho chokukurawa kudai saka 13 kwakaita muchecha ewo ngemuchecha waitora sei vakadzi ava kutopfimba chaiko usakipa kuona munyemba ima mupfimbo vakadzi munongotaura kuti mweya museni wanditi uyai madzimai kutoshingirira kupfimba mukazvipoira munotora ani matwatora tudike ani matwatora tudike 13 asi munotora vakadzi vachaura vana vadiki tondotorwawo kuti isusu tanga tisingabvunzi age tainamisa chifuwa chake kuti mukadzi wati wabhongu watotora wautotora this time kwane age manje achaiti tautotora after 18 years
Oba mengo na sachifuwa. Taina kusachifuwa akandonga adaiwo. Tototi kaibva. Kaibva. Kango zibachifuwa je. Zvatanaka. Wakutorowa zi. Ndiwo vana problem yayo. Kuti unokona kubereka vana chaiwo kusvika kuma 8 9. Saka muna wana ngani? Ina ndini 87. 87 wana? 87. Mazana ngani? Asikana. Vana. Wanangu 87. Kutaura kwatiri kuita kuno? Akashaika naripo. 87. Tategu. Dimika muno. Vakuru. Ava kavo. Vamwe rimwe dare ino. Akazotondisweresa ngeri kukiweni. Diamond yangu iyi. Diamond tinokontinyu. Ndikadai ndiri kuende mberi. Dai mapfuura zana. Ndisina uri kuamwisa kai. Munana kuyamwisa? Ndinochikuamwisa. Mune makore mangani? Inini? I'm 84 now. Asi muchida kuzvara futi? Ikando sekuru akagadzire ndodini. Uda kurikita. Todini sekuru. Takazvipuwa kandi Mwari. Tofana kuseenzesa nyanya. Mati sene mundiani zvi? Sene menyino dzani? Murawa. Murawa. Vamurawa. Vamuraiwa. Ko vazukuru murangani? Ndichazi zvotoda kutete uterengo pangana kunakati. Vazukuru vanosvika 300. Azukuru akawanda. Azukuru akawanda. Atitika. Haya, zvinotendwa. Saka apa chakamire amumotiguriri picha nekuti ndiwo dine. Sano. Sano. Ayo unogadziriwa. Unopiona kuti pana mbara. Anoenda panza pana sekumbare kana sekushira popiwa mushonga wacho wogadzirwa musana. Saka nhasi handisatoendera kundozofuna kuenda mangwana handiti? Ayo unoenda nhasi. Nhasi. Anowanikere mabazi. Mabazi amu ndosvika usiku. Saka unoenda mangwana kuseni. Ndenda mangwana kuseni. Ukabuda panza uchapuwa $30. Alright. Inokwana. Zvainokwana. Ndikudzokesa. Eho. Ndikuendesa nayo kati. Eho. $30 munokwira muri 3 kana 2. Alright. Mupetuka kuya kuti. Ndiyo baba. Pachapaneka handiwo. Ombera zvinonzwika, pachakuwana vanhu. Anzomberera sekuru zvinonzwika. Imari kundokusvikira ngoti munoziva pana sabhuku padarika. Inini musvikazi une mushonga kwawo aikona kutamba ndikadao nditaure inini. Anhu anondivhenisa. Handisatotauri. Ndikandonditaurawo noise. Inini ndamanikwa kwasabhuku handisi kuenda chisabada raanoite meeting yake. Kubvira kusvikire paumba. Vanosvikira uchangamire. Ndabve kwasekuru tafu. Mari yangu yebhazi ndapuwa iyi kupetuka. Yekwajena iyayi. $20 yehanzvadzi yake nemukunda wake ishi. Sarai nayo ine ndakwenda. Chitipai zuva sekuti aso akati tiri ukasika kupetuka. Chitipai zuva rokuti neenda rini. Ndakuzwa kwemuri. Ino. Ndakaenda. Chabwino. Mumuka. Wakamedzwa ndinyoka. Uyu mukuruka. Mune zvakewo. Ndimune zvakewo. Saka ndakaiti hazviti. Ndiende somewhere. Zviro zvetiri kuona mamhenezi. Hazviti. Asi makubatewo kamukuru. Mabatuka ukane mukuru. Previous somewhere zveswakuchomandani. Haiwa zvekunyepera inini bhora ndaitamba. Asi zvinaita ndaivhenga kubasa here kuti sekuru vakuru. Kubasa nekubhora. Ani mabvuma here sekuti ashuwa kubata vakuru. Fair. Pasina kumanikidza. Ini ndatosama zveni ndikuti ndakwata ndamotanga kuone zikunoka muntu panonga ndoti ndakarara here kana kuti pagrazi baba. Izvi inonga ndinizvo. Makamuchitei baba? Pakamuchizviona? Ndikuzviona muchitei? Ndaenda kude usu basi ndaenda kude usu basi ndendebudza kuti Saka girazi rakaipa kai. Makagadzira baba. Girazi rakaipa kai. Nobata. Handisi kuipa baba. Bo. Bo mwatiri tibatsira. Ndikubatsira. Kwamona takapinda pagirazi atuone sei. Ameno kuti zvinonga zvakadini.
asi inini zvangu zvakamubuda Handiti. Grazi number 1. number 1 haupomeri kunge munhu kaunozvionera Mazvibata kuti ndini uyu. Ndakasokorera manje panga mwanga mwakuchibude mabhiya akanyorwa manje papepa riya manje. Saka magirazi angu andisi ndakadonesera dai ndanga ndichina magirazi angu manje. Ndikadai ndakatoerenge zvakanga zvakanyorwa iwo. Makanyorwa. Makanyorwa zvinhu. Zvakabuda mabhizo achikoni. Mabhiya makuru. Ndakazviona fefe. Anoitawo nharo ngekwasekuru tasvikondoita hawo. Asi otherwise kusunungurwa chaiko. Handiti. Aiwa tinoti. Avatendo sine mundiani. Murawa. Mambo mwamutare tiswari dzimwe mutare. Ana Murawa. First name ndiani? Jeremiah Murawa. Handiti. Right. Enda banza mkomana ari kuya $20 ndogara pamushonga mushonga mkomana ari $30.